vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri mudzimaiwo wechidiki, ndatova nevana vangu 4 yet ndichitoriwo mudzimai wechidiki chaiye. Zvakaitika kwandiri ndezvekuti inini nemurume wangu wekutanga tainge tiine vana vedu vaviri, saka takati taita vana vedu vaviri kudaro, then murume wangu ndokubva azondisiya pamba pavo, ndokubva azoti iye ainge achida kumboenda kunoshanda kuJoni sezvainge zvichiitawo vamwe vemuraini. So akazoti aenda kuJoni kuya, ameno kuti mweya wakaita sei wakabva wazomubata. Mweya uya wakazoti wamubata, murume ndokubva azokanganwa inini nevana. Kana mafoni ake ainge ava kusapinda, ndaiti kana ndikawana mafoni ake ainge ava kushandisa panguva iyoyo, aibva azongondipopotera kana kundituka, obva anditi wega hausi kukwanisa kurizina here kuti nezvako handichadi. Saka uri munhu akaita sei wekuti uri kungoramba wakagarira pamusha pevanhu, wakagarira murume ari kukuudza kuti iwewe haachakudi, simuka udzokere kumba kwenyu. Asi chikonzero chaiita kuti ndirambe ndakangogara pamba paya inhau yevabereki vake, because vainge vachindida, especially amai vacho vaingoramba vachingoti usaenda muroora, achadzoka zvake. Ndo zvinoita mamarriages. Pane pandakazombodzokera zvangu kumusha, pandakazodzokera kumusha kwedu, amai ndo pavakabva vazoti ngatimbofambei. Takazoti tafamba tikaenda kumwe kwatainge tadirectwa, kwainge kuina vamwe madzibaba avo vainge vachinzi vainge vachibatsira zvisingaiti. Takati taenda kuya mukoma, ndokubva ndazoitirwa minamato. Ndaitirwa minamato iya, murume ndo paakabva amboita sekunge ainge ava kudzoka kwandiri. Asi ndakabva ndazonzwa kuti kuJoni ikoko ainge ava kutogara zvekare neumwe mukadzi. Kudzoka murume ainge achida, but dambudziko rainge riri pamukadzi uyo waainge achigara naye. Zvaitoita sekunge zvainge zviine mishonga mukati. Ndokubva ndazoti sezvo madzibaba vaya vainge vachirakidza kuti basa ravo vainge vachiriziva, ndikabva ndati regai ndidzokere ikoko. At that time pandakazodzokera zvekare, amai vangu handina kuzodzokera navo because ivo amai vainge vari too busy. Saka ndakabva ndazongodzokera ndiri ndoga. Kana vana ndakaenda ndisitombori navo vana. Ndakati ndadzokera kuya, then madzibaba vaya vakabva vatanga kundibatsira zvekare, but vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nemaphotographs angu, asi maphotos awa aifanira ari mafoto ekuti inini nemurume wangu tainge takamatorwa tiri tose. Pakabva pazoita dambudziko ipapo, because mafoto acho ndainge ndakatomasiya kumba kwavo. Vakabva vati maphotos awa ainge achitodiwa kuitira kuti inini ndinge ndichizobatsirwa navo. Ndo pandakabva ndangoti ndichingosvika kumba, kana vana ndakabva ndavasiya, ndikabva ndadzokera kumba uko kumusha kwemurume wangu. Ndakati ndasvika kuya, ndokubva ndazongonyepedzera sekunge amai vangu vainge vandifonera vachiti mwana ainge achipisa muviri, umwe wacho ainge achiri mudiki. Ndokubva ndazongomhanya ndikadzokera kumba. Asi chinangwa changu chandainge ndakaendera kumusha kwemurume chainge chiri chinangwa chekuti ndainge ndichingoda kungonotora mamwe mafotograph awo atainge takatorwa apo patainge tichiri mukomana nemusikana. Ndakangoti ndichizongodzokera kumusha kwedu, handina kana kumbogara. Ndokubva ndazotodzokera kumba kwamadzibaba vaya, ende vainge vatondipawo manumbers avo. Saka zvese zvandainge ndichiita, ndainge ndichitongokomunicata navo. Ivo panguva yacho iyoyo vainge vachiita kunge munhu ainge achindinzwira tsitsi, munhu ainge achida kundibatsira, ende vainge vakati kunokubatsira kwangu handisi kana kumboda kukuchaja, nekuti ndiri kuona kuti kunyange kana ndikada kukuchaja, ko mari yacho ungazoiwana kopi yokuti unge uchizondibhadhara. Saka ndichangokuitira zvinhu zvako, then kana kuri kuzonzi unenge wazodzokera kumurume wako, then unobva wazongotsvakawo chekuti unge uchizondiitira. Ndikabva ndati zvakanakai. Asi kamutauriro kacho kavainge vachiita neni kainge kachingondipa madoubts, because ndakati ndaenda kumusha kwemurume wangu, vakabva vati ndikuda kuti
unge uchizonokora ivhu repamba pavo. Ndakati ndanokora ivhu riya, musi wacho wekuti ndainge ndava kuda kudzokera kwedu, vakabva vazondiudza zvimwe zvandaifanira kuti ndinge ndichizoita neivhu riya iro randainge ndanokora. Ndanokora ivhu riya mukoma, izvo ndainge ndichitozvidzinga pamusha pevabereki vemurume wangu. Ndo mhiko dzandainge ndichitoitiswa namadzibaba vaya. Iniwo nekusaziva nekuzamawo kuti ndinge ndichisavha marriage yangu, ndainge ndichingoti zvose zvavanenge vandiudza ndobva ndangotevedzera. Saizvozvo ndakazoti ndasvika kumba handina kana kumbogara, because vainge vachingondiudza kuti unofanira kuti unge uchikasika kuuya kuno nekuti kune kumwe kwavainge vachiti vainge vachida kuenda. Asi ndakazoti ndamhanya ndadzokera kumba kwavo, ndokubva ndaona kuti vainge vatori zvavo relaxed, vachitorakidza kuti hakuna kana kwavainge vachida kana kumboenda. Ndo pavakabva vazonditi painge pachidiwa mazai maviri. This was mushure mekunge ndavapa photograph riya iro randainge ndavapa. Kabva vati ndakakanganwa kukuudza kuti panodiwa loko. Vakabva vazondipa kamwe kaloko kadiki, vakati but kaloko aka ndokufanira kuti ndinge ndichikutengesera, because ndikasakutengesera minamato yacho haizoshandi. Ndokubva ndazovapa kamwe kamari kandainge ndiinako. Saka vakabva vati uri kufanira kuti unge uchipeta photograph rako iri rawakatorwa iwewe nemurume wako. Saka ndakabva ndazoripeta rikabva razoita half. Vakabva vati chiboora buri, then kana waboora buri wobva wazoloka kaloko kaya ako kavainge vaita zvekunditengesera. Ndikabva ndazoloka, ndokubva vanditi ndinge ndichizoisa photograph riya nekaloko kaya mune imwe mbiya iyi yainge itori nemvura. Ndokubva ndaita saizvozvo. Vakabva vazotora mazai maviri. Saka mazai aya maviri avakatora, vakabva vazotora rimwe rainge rakaita kunge zenye. So saka vakati vatora zenye riya, ndokubva vazotora dzimwe tambo ndikati shinda dzered dzavakatora, ndokubva vazotanga kusunganidza mazai aya. Asi mazai awa pakati pavo painge paine kazenye kaya. Mushure mekunge vasunganidza mazai ose aya ari maviri nekazenye kaya, ndokubva vazondipa vakabva vati mabate zvakanaka. Ndo patakabva tazopinda mune kamwe kasango, takatenderera mukoma tichatendererazve. Ende ivo zvavainge vachitsvaka, vainge vachitsvaka paya pekuti mujuru wainge uchiri kutanga kuumba. Ndo patakabva tazoenda tikanosiya photograph riya iro randainge ndaloka, photograph rainge riri rangu nemurume wangu, zvekare nemazai aya ainge akasunganidzwa ari pano pamwe chete, but pakati pawo painge pakaiswa kazenye kuitira kuti asazofa akadhumana zvekare. Ndokubva tazongosiya zvinhu zviya, ndokubva tazodzokera kumba kwavo. Takazoti tadzokera kumba kwavo, vakabva vazondipa umwe munamato uyo wavasina kundizivisa kuti wainge uri munamato wei. Mukoma ndakati ndadzokera kumba ndainge ndichitofarawo kutoti zvimwe kuda zvandaitawo mhiko dzose idzi neminamato yose yandashandisa, murume wangu zvino achazotarisana neni. Asi musi wekutanga pandakageza nemunamato uya, ndakabva ndazoona kuti communication iyo yainge yava kuita kunge yainge yava kuda kudevelopa pakati pemurume wangu neni. Communication yakabva yazongoti tono. Murume ainge ava kungondipa one word answers. Mangwana makuseni ndichinomuka munhu ainge atondibloka mukoma. Ndo pandakabva ndakasika ndikabva ndazotumidzira screenshot kuna madzibaba vaya ndichiti please zamaiwo kuti munge muchindinamatira vanhu vaMwari. Tarirai muone kuti murume wangu izvezvi atondibloka. Apa ndainge ndava kufungidzira kuti zvangu zvaita. So ivo madzibaba vaya vakabva vazonditi ndinge ndichizonokora ivhu rangu apo pandinenge ndakamira paya panenge paine mumvuri wangu. Ndo pandaifanira kuti ndinge ndichizonokora ivhu racho. Vakabva vati ndinge ndichizonhonga nenhombo 3. Ndakati ndaita saizvozvo. Vakabva vazondiudza zvekuti ndinge ndichiita. Vakabva vati nhombo dziya 3 ndaifanira kuti ndinge ndichizodziisa mupilo mangu, ende makuseni oga ndaifanira kuti ndinge ndichizovaudza hope idzo dzandinenge ndarota. Mukoma ndo pandakabva ndazotanga kungorota
ndiina madzibaba vaya ndichavaudza matambudziko angu ose, ende ndiriko kuhope ikoko ndainge ndichingochema, ndichichema kudaro mukoma ndo vega munhu ainge achindinyaradza. Dzimwe nguva ndaitorota ndiri mujeri, asi jeri iri rainge richirakidza kuti murume wangu kana kuri kuzonzi ndikadzokera in that marriage with him ainge achizondipinza mune rimwe jeri. Munhu ainge achingouya achingondinunura vainge vari madzibaba vaya. Kudzamara ndazongotanga kungonzwa mafeelings ekuti madzibaba vaya sezvo ivowo vainge vakashayikirwa nemudzimai wavo, maybe ndaikwanisawo kuzongopiwawo kalife kainge kari nani. Ndo mapindiro andakazoita mumarriage yandiri nanhasi uno mukoma. Asi dambudziko riripo nanhasi uno mukoma nderekuti murume uyu wandigere naye ndine dzimwe nguva dzekuti ndinotombozvifunga kuti paari ndiri kutsvakei. Ndinoti kana ndikatanga kuzvibvunza mibvunzo yose iyoyo usiku hwacho mukoma, ndinobva ndazotanga kurota ndichidhonzwa neuyo ainge ambori murume wangu mumarriage yangu yekutanga. Anenge achiita zvekundidhonza obva anondikanda mune rimwe jeri. Apa kana kuri kunzi ndinenge ndafunga kuti asi dai ndanga ndisina kana kuzomboroorana namadzibaba ava, zvimwe kuda maybe marriage yangu ingadai yakazotoendawo nepamwe. Asi kana ndikangofunga nekuzvibvunza mibvunzo yose iyoyo ndo pandinobva ndazorota ndichinokandwa mujeri nefirst husband yangu. Ende munhu anozotouya achindidzikinura ndimadzibaba avo vakazova murume wangu. Asi mukoma, mapindiro acho andakaita mumarriage anondirwadza because ndinoona sekunge ndiri munhu wekuti ndakashandisirwa minamato kuti ndinge ndichizova pandiri pano muzuva ranhasi. And at my age ndatova nevana 4 already. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndichitoriwo mudzimai wechidiki. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngati mubatsireiwo mucomment section kuti mwanasikana uyu pane zvaakashandisirwa here, pane minamato yaakashandisirwa namadzibaba here. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunziwo unenge wakambosanganawo nemasituations iwawo, please uyaiwo kuinbox kwangu tuone kuti mungabatsirikana sei. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe muteereri wedu. Hanzi ndinewo hope dzangu dzandakarota. So hope dzacho dzaakarota, hanzi ndakarotawo ndichizvara. Hanzi ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kurota uchizvara zvinorevei. Kana kuri kunziwo kunenge kuinewo vanokwanisa kutibatsirawo mucomment section, aiwa please tibatsireiwo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini confession yangu yakamira sekudai so. Mukoma, pandainge ndiri kuuniversity ndakapanduka, ende kupanduka kwacho kwandakaita mukoma handitombozivi kuti ndainge ndabatwa neshavi here kana kuti kwainge kuine umwe munhu ainge achikurunga izvo zvaainge achikurunga achiitira kuti ndisakwanisa kuzoconcentrate on my studies. Kubva ndiri grade 7 mukoma ndaiva munhu ainge ari very bright kuzosvika ndichizonyora form 4 yangu ndikapasa, ndikanyora form 5 form 6 ndikapasa zvekare. Kudzamara ndazoendawo kuuniversity. Ndakati ndava kuuniversity mukoma ameno kuti ndakazongokaruka ndapanduka sei. The first person akazondiapproacha achiti iye ainge achindida vainge vari vamwe vedu avo vainge vari lecturer wedu. Saka vakabva vazondiapproacha ndokubva vazondipfimba. Vakati vandipfimba kudaro ndiye murume wandingatoti ndiye wandakatanga kupinda naye mumachira. Ende kunyadzisa kwazvo mukoma ndainge nditori munhu wekutoti ndainge ndichitozivikanwa kuchechi kuti ndichatoroorwa naningi chete. Ende ndiye murume wangu uyo akazotondiroora. But zvose izvo zvakaitika during my university years hapana kana chaanotomboziva, because by the time inini pandainge ndiri kuuniversity iye ainge ava kutoshanda. Ende ainge achiti kana akashanda mari yake ainge achitobatsirwa kuti ange achitoibhajeta navamufundisi vedu, because ainge ava kushandira mari yekuti ange achizondiroora. But inini ndiriko kuuniversity mukoma I was busy sleeping around. Ameno kuti
ndakaita sleep around nevakomana nevarume vanokwana ivo kuita vangani. By the time yandakazobvisirwa mukoma, ndainge ndatova munhu ainge ava very far ahead of my husband, because iyewo ainge akangobatirira pachivimbo icho chatainge takavimbisana mushure mekunge taendesana kumasofa at that time pandainge ndisati ndatombova kuuniversity. Then zvaidaro mukoma zvakazoitika ndezvekuti akazoti andiroora, ndo pandakabva ndazotanga kumeka sure kuti all of my ex-boyfriends ndatanga kuvakata one by one, and my wedding day as it was approaching fast. And as for my wedding day as it was fast approaching, pane umwe mukomana uyo akatomboda kutondivhundutsira akati, kana kuri kunzi ukaramba kuti unge uchizorara nini for the last time, ndichatouya chete pamuchato pako ndobva ndakuvhiringidzira everything. Apa venue nedzungu ndainge ndakatomuudza venue already, ende mukomana uyu akatouya pandakachata zvekuti throughout my wedding I was feeling very nervous. Vanhu vainge vachingofungidzira kuti she is excited, that is why she is feeling very nervous, but vanhu chavainge vasingazivi ndechekuti painge patori ne-ex-boyfriend yangu uyo ainge akatondithreatena achiti kana ukasaita zvandinoda then pawedding day pako ndiri kuuya kuzokuvhiringidzira zvinhu zvako. Mukoma ndakabva ndazongofila obliged kuti ndinge ndichiita izvo zvaainge achida kuti ndinge ndichiita naye. Takati taita zvinhu zvose izvozvo ndokubva azondidhimanda, akabva azondiudza kuti on top of that ainge achida mari. Apa mari yacho yaainge achida yainge iri mari yainge yakawanda zvekuti ndakazotogumisidzira ndainflata maprizes. Ndichiinflata mamwe maprizes ndainge ndichiitira kuti ndikwanise kuzomupa mari iyoyo, like maprizes evenue. Murume wangu even up until today ndakatomeka sure kuti inini ndini ndinosota out my venues. Chake chaainge achingoita ndechikungondibatisa mari, iye ndakabva ndazomupawo maresponsibilities ake, ndikabva ndati your own responsibilities are your responsibilities. Ndikabva ndaita sekunge ndainge ndisina kana basa nedevelopment kana kuti nezvinenge zvichiitika apo paainge achifamba nemamwe mabridemaids angu nemabridegroom vachinotenga hembe dzevaperekedzi vachifambira dzimwe nyaya. Ndaita sekunge ndainge ndisina kana basa nebudget iyo yaainge akaseta, because ndainge ndichiziva kuti iniwo on my side kuitira kuti dhiri rangu ringe richizobudirira pamari iyo yandainge ndakaudzwa naex kuti ainge achiida kuitira kuti asazondi expose pamuchato wangu yakwana. Saka ndakainflata those prizes as much as I could, ndikabva ndazomupa mari iya. Ndakati ndamupa mari iya, mukoma akabva azotondicongratulata, akabva ati I wish that you are going to have a happy marriage and you are going to have a lot of kids. See, paakazouya pamuchato pangu mukoma, ndakati ndichinopinda paentrance paya ndopa ndakabva ndamuona he was amongst the crowd, ainge achitoomberawo maoko achitopemberera. Ndakaita sekunge ndichawira pasi, makumbo angu mabvi angu awa mukoma ainge achiita kudedera. Paya pazvakazonzi is there anyone ane chekutaura icho chinozoita kuti vanhu ava vasakwanisa kuzopinda musvitsa tsvene mukoma, mabvi angu ainge achiita kubvunda achiita kudedera zvekuti by the time patakazo exchange marings maoko angu ainge achiita kubvunda. People just thought that maybe I was just feeling nervous, asi painge patori ne zvainge zviripo. Hey vedare ya munhu anonzi munhu, muka inonzi munhu yakangooma komana. Kuchengetedza that secret throughout your wedding, uchitoziva kuti ex wako aripo pawedding ipapo, ex wako akatokuthreatena kuti ndiri kuuya kuzokuexpose. Hey, kukuzobira murume mari manje, mari dzemavenyu, onyepera murume kuti venyu tikufanira kubhadhara mari yakati, wotora mari iya wonobhadhara ex wako. Zvakangoma zvoveduweya. Munhu anochengeta secret akomana. Kana uinewo secret yako yawakachengeta, please uyaiwo nemasecrets enyu kuinbox kwangu tobva taona kuti